Tsek! Siyana nini? Ndatadzei kwini? Ah, kuno kuAmerica ndinogara pasaidi na aircon. Ndiri icon. Chemba yangu ine aircon. Handanyeba ndaigara pasaidi na Bob inini kunyeba manje. Ndakura chitungwiza ndichikwangwaya ndichijamba masubu. Arwa siripas rine waya pandayambuka kubuda mujecha. Pandangogara paBorodale Brook, kwete Borodale, Borodale Brook. Imba yangu apa, imba yambomo yebhora apa, achirimo muBrook muvhunze. Ya Edith Chibamu yaari kuDubai, ndoyenge iri chitiri apa. Yangu iri pakati kudai so. Fone yebrook muvhunze. Ukatoenda pabalcony unenge uchiona kuti iyo blue roof yaBob iyo. Saka nanyeba papi? Ndimafana ajaira kuti makore anaya muchiri kuti mazombi mukombi, mavheji muheji, ma ma mahwambi murambi. Ndatanga chinonzi matemba muchemba. www siyana nini. Tsek! Siyana nini. Ndatadzei kwini? Ah, kuno kuAmerica ndinogara pasaidi na aircon. Ndiri icon. Chemba yangu ine aircon. Handanyeba ndaigara pasaidi na Bob inini kunyeba manje. Ndakura chitungwiza ndichikwangwaya ndichijamba masubu. Arwa siripas rine waya pandayambuka kubuda mujecha. Pandangogara paBorodale Brook, kwete Borodale, Borodale Brook. Imba yangu apa, imba yambomo yebhora apa, achirimo muBrook muvhunze. Ya Edith Chibamu yaari kuDubai, ndoyenge iri chitiri apa. Yangu iri pakati kudai so. Fone yebrook muvhunze. Ukatoenda pabalcony unenge uchiona kuti iyo blue roof yaBob iyo. Saka nanyeba papi? Ndimafana ajaira kuti makore anaya muchiri kuti mazombi mukombi, mavheji muheji, ma ma mahwambi murambi. Ndatanga chinonzi matemba muchemba.